vazhinji murikuziva nyaya yatakakuigirai yemasvondo apfuura nyaya yekwadotito kwachifurotito uko bhuku rasabwe kumutsenura kune mutumbi kana kuti mwana wavo vakawana after 2 months ava mapfupa chete panzvimbo yechimbuzi panzira inoshandiswa nharaunda yese. Saka tati aiwa sekutaura kwakaita chakamire mujudgment yavo sekuvimbisa kwatakaitawo mhuri kuti aiwa tichatsvagawo vanokwanisa kukubatsirai kuti tinasonzwisisa kuti chingava chii chakaitika kuna baba Dickson. Nhasi uno sekuna kwamuri kuita chikunzvimbo yatito kwasekuru chamunorwa inofunga vazhinji munovaziva mukatasa pachannel pedu ipapo tinovabudisa vachibatsira vanhu mumatare. Ndikwatati aiwa regai tiendese mhuri kwamutsenura vanozvinzwira kubva kumatare. Wandagara naye pano mwana wemumba kana kuti mufamily yekwamutsenura. Regai tinzwe kubva kwaari kuti ndezvipi zvavaona kana kuti zvavabatsirwa nazvo nasekuru chamunorwa. Makadini kumba? Ndiri nani, kuri sei kumba? Hakumba kuti nakusika moto. Aiwa kuri nani. Ndofunga takakusangana masvondo apfuura takamboya kumba tikagara pasi semhuri tikatsanangura kana kuti kutaura maererano nechekuita nekutsakatika kwakaita baba Dickson mazuva ndikava mapfupa. Mhuri kakumbiro kuti aiwa dai matiwanirawo vanokwanisa kutibatsira. Ndofunga chikumbiro ichocho chakasvikawo munzeve dzasekuru chamunorwa vakati aiwa muri ngaiuye tiite sei tibatsira. Mungatabusei pano mangwanani chaiwo tiende kwatanga tichienda. Ndezvipi zvabuda mudare rasekuru chamunorwa? Nyaya itinga ndekuti tangati pagirazi kuseri. Pati pagirazi pekutanga taona panga pane mhuka paigwanata 6 tadaro ndopandatanga kunza dzungu ndisingaiti ndopandati mainbomero takapatisa next ndazvitaura pano vanhu vanga vachiuya mokutanga auya nemhuka inonzi tsoko iyi. Tsoko yange pamberi iye anga ari kumashure akaita kakuhwana. Padaro tabva taona nyoka. Nyoka iyi yanga yakakura but inyoka yanga chingovharidzirawo yaida kuwisa but zvanhu zvanga zvichiramba. Zvazoitika ndezvekuti ndofunga kuoma kwakaita nyaya zviro kwazvo semhuri tinenge tichirwisana kuti zvichida sekunongedzerana kuti ndiwe wakapfara mhosva ndiwe wakaita izvi. Asi kana tichinge tauya kumatare ndiko kwatinozoona kuti aiwa zviro kwazvo kunenge kune zvinhu zvinenge zvichiitika muchadenga zvatisingakwanisi kuona isusu panyama. Asi ndicharamba ndichitaura namukoma kuti ndinyatsonzwisisa kubva panyoka ipapo kuti ndezvipi zvinhu zvavazoona kuti ndinyatsonzwisisa kuti dare rakafamba sei. Tizoenda panyoka ipapo isu tanati kuseri pamwe pamborwa nechidzimwe pamwe wakashaya pawa seni ndashaya pawa chaiva kushaya kuti danichi ndakaumira ndodona. Saka ndopata nenge pataona but vanhu vanga varipo vamwe vanga vasingaoni vamwe vanga vachiona. Pana mudhara wangu vaenda kumboko ini ndindataka kuona vamwe vachita hapana chationa vataona demo nemapanga matatu aya anga demo rakatema musoro but pano mateki yandaona ipapo ndayaziva asi hana kukwanisa
ndo but munhu angatadzirwa kuti ndiyakaura munhu anga anorasta nemateki haandongoti ndizvozvo. Asa munokwanisa kuona kuti chiso chake chino hapana chiso chambooneka tikatange unyipira kana chibodzi vangu vachingotiwo panyaya yanga ndasiya yemagaro pane magaro yanga achidhabhura shitsi yanga tinaro, imwe yanga ichitandarika so imwe ichidai so. Saka inini vanhu vai vanga vachipotera nemhuka dzanga vanadzo vanga vachinongedzesa zviro kwazvo vachiti iwe sai ndakutocha ndazoenda kugara kuseri ndikati hapana nemi handigare kuseri. Saka handikuti ndo nhau yacho iripo. tisingadudzi mazita evanhu timudare isusu ati tingade kuziva kuti vanhu makamuchiona vaine mhuka ava vangava vane mumurere kana kuti vangava vane munharaunda. Right. Pano ataona vamwe vaoneka vamwe havana kuoneka but vanhu vanga vakawanda kuwanda kunatsa kuwanda zvokuti kanganise vangonaswa zvema30. Vanhu vanga vachizvivharidzwa nemhuka dzanga vanadzo. Asi matokwanisa kudoma kuti ava ndinhinga zvazvinoita manje ndezvokuti isitandi itocha kutiwo nhasi tasvikawo pambasi panapa zvakasatifambira zvakanaka mangwana isitogona kuti usiku wachiona usararikawo futi ndozvimwe zvachiita zvanga tichitocha. Nazo muchitaura nyaya yekuti mangoona demo chitema maona here munhu angachitemwa nedemo. Right. Munhu angachitema angachioneka kuti munhu akutema munhu but chiso chake hachina kuoneka. Hachina kuoneka. Asi kutemwa kwemunhu matoona zvichida kuti ndibaba Dickson here kana kuti mangoona kuti pane munhu ari kutemwa. Nokuti zvanga zvichitika pamba chimbobuda mapapu manenge inonzi chimbabvu idzi ndo zhinji dzanzinyanya kubuda pazvinhu izvozvo pamba chiti munhu akayafeya so angachinja kuti wanyanya kwamutarisa angachinja aita shumba wakamutarisa wochinyata mbada. Ndo nhau yacho yanga ichitika. Saka iko zvino sekuya kwamaita muchiri makakwana here semhuri rositozoti pakuona zvinhu zvakadaro semhuri zvagara zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka zvakasvika pakandidzanwa mashoko kuratidza kuti mhuri yatoita mupata. Iko zvino muchiri makabatana here sekuya kwamaita kana kuti sekunzwa kwamaita kuti tiri kuenda kunobatsirwa musi ranhasi? Haichikwa takabata samai manje aiwa takabata. Takabata. Sekuya kwamaita makuseri muchiri makabata? Pari zvino vamwe aenda zvamai manje but isusu hatigare zvitakuti takati endai munotoona tichazoterawo mangwana kana zvasununguka. Ndisandataura une vamwe ndinoziva kuti sekuya kwamaita pano pasekuja magutsikana here nedare ramaona nemasweri. Kugutsikana ungeenda ligutsikana zvinhu zvakaitiwa ndaasina tarisiro kuti ini ndanchito pajira pangazoonekawo kana kuti munhu izvozvo ndanchizvidhauta but zvazoitika ndindazotanga kutonziona vanhu isu asati wazviona vanhu vachiwo kusire kwambonobhurima kuti ayo zvakuti avazvizirizvo tatawo zvapazo mudhara wangu wabatanga anzi imi zvamukutaura ndezvokuita ndezvokunyika zvapainda blasa ndazvaudza kuti aiwa chokwadi. Tichida kujekesera muri yeZimbabwe kuona kune vamwe vanoti aiwa madhirama maskits amunenge muchikona zvinhu zvakadaro nemyo ndofunga manga mune madhau sekutora kwamaita kuti tingaoni here yemunhu kana mapfupa sekutora kwamaita pajira
nekuona kwamazoita nekudzidza kana kuti kuona zvinhu zvamuri kutoona zviri kuitika mukati memhuri zvamazozvionera imimi nhasi uno kuburikidza nekubatsirwa kwamuri kuita nasekuru Chamnoro. Ndapa mashoko amungade kuudza vanhu kuti madhirama anenge achiitwa ekumatare? Zvazvinoita manje zvekuti kutenda kunosiyana kana kuchechi kunosiyana, asi sekutaura kwenyu kwakanaka. Panapa tabatsirwa prazi muri weZimbabwe nyaya yekurumba unogona kuzviona kunge kugona iwe uchitadza. Kutadza kwemunhu wani tese tinogona kuti kutadza. Saka ndo mashoko anongade kusvira muri weZimbabwe. Iko zvino vandagara navo ndivo tete vaMukoma Dickson. Regai tinzwe kubva kuna tete kutiwo zvavaonawo kubva kubatsirwa nasekuru Chamnoro zvakanirisa. Tete makani makadini tiri nani tise kumba aiwa kumba kucheni tise basa naika basa riri nani nhasi tati imbouyai muswere kuno kwasekuru Chamnoro. Ndofuna dzikukumbira kwamakaita kuti muri weZimbabwe yatiwanirawo vanokwanisa kutibatsira, asi chemo chenyu chakazonzwikwa nasekuru Chamnoro akati ngaiti sei ngaiuye tibatsirane naye. Ndinga takusei pano makuseni chaiwo kusvika iko zvino kwatinyura zuva mabatsiro zvakadii tichibva patakusei pano nasekuru Chamnoro. Pamusoro yevanhu veZimbabwe isusu tasvika sekuru vakaita dare ravo pataenda paGrass, saka ndambotanga ndisingaoni, asi pandazotanga inini kuona ndichitanga kuti ndakuona paGrass ndatanga kuona nyoka yange ichitanenge ndara here nebhemba iri hombe, imwe yacho mva yabva dzakutanga ita sekuwisana penge pane ngwena inge iripo. Saka mva zvazobva chikamu ichocho zvauya zvimwe achitanenge muchakabvuyo akadonedza mabhonzo akaya makumba aya richitanenge rinda rake riripo ipapo. Saka kubva pauya motikari inge ichitanenge pastation pasosera kamotikari kachitenge kaita senge aka kari keblue kanga kakavhurwa do pamberi pacho pane mabhasi, asi hatina kuziva kuti motikari iyi ndeyani. Saka motikari yemva yangovhara mva yaenda vakazoya ine picture tichita yange ichitanenge kumamines uko. Saka vange tinawo vati takuziva ndekwa ND kuno kumaini kwachona ikoko vakambokuenda isusu hatina mbokuenda. Saka mva zvabvobva ipapo, saka pane fesi dzinge dzichibuda. Patanga kubuda mukadzi anga nedress nenge rangu rasikara yange yakasiyana nge kakaita kunenge kalight blue, anga kapfeka heti yakakorerera so youlu heti yakakora ino chibhombiri panapa ndo ndatanga kuona. Munhu inini ndamuziva ndo ari mudzinza medu varorwa kwete kuti saka bhazouya futi akapfeka chiheti chevhranda chiri chihombe akita kuwanza fesi kudai so. Takati iwe buda takuziva titarise. Saka munhu yanga achiti akada kuti cheu kudai so otende kotarisa kana kuti ukona otarisa. Saka vatazobva ipapo vatazona mumwe mukadzi fesi yakati ndakuiona mukadzi yeye anga ari mudhunda so, asi fesi hatina kuita sei hatina kuiona. Anga akapfeka dress roma rebrown rakasangana black nebrown, munoziva zvakaita hove zvezvi ndo makalasi yanga ikaita nenge dress ro, asi fesi yake manje anga asingati sei anga asingade kuiburitsa. Ini mvanati imi ndikuona mukadzi ayo akapfeka zvakati. Saka hatisi fesi yake hasi kuita sei hasi kuburitsa. Vazvazobva ipapo vazvadzoka futi vavaita nenge mukadzi uyu ari kunongora chibage murusero magariro andakaita naye achinongora chibage pachitenderera huku pamba pake, asi fesi nge singati sei futi nenge singaoneke anga achiwanza fesi, asi patanga kunditarisa ndamuziva munhu yeye ndamuziva. Saka pesa panga kudai fesi akachiwanzisa achiwandisa fesi. Saka vandati isusu taita sei taona zvataonawo. Saka tinge tichingobatsirana bedu achiti ona izvo
Wona izvo aiwa sekuru taona inini handisati ndasvika zvangu pagirasi kutotanga zuva ranhasi. Ehe handisati ndasvika nechoti pamwe girazi rachoka igirazi chairo ringe ndichifungidzira kuti pamwe magirazi edu handi anotoiswa ipapo tichiona. Ehe saka manje aiwa inini ndaita sei ndo maonero ataitawo. Ehe saka chanetsa manje vanhu vamwe muvhireji vanga vachibuda ipapo, vamwe medu macho vakadzi vanga vachibuda ipapo. Saka mumwe angachiwaonawo hapa abuda. Ehe avaona achiziva angatoti ava ndamanenga ava ndamanenga ava ndamanenga. Saka hapa aita sei abuda. Saka ndonye yatinayo aiwa sekuru vatibatsira. Mukunzwa sei semhuri yedu isusu sekutaura kwedu isusu tiri kuti kushanda kwaita sekuru taita sei takuona tisingazozioni vamwewo mhuri yeduwo imwewo kuti vapaono sei. Ehe isu nomaonero edu ndo maonero taita sei yataita. Nokuti vakafa chaicho vamwe vanga vachimbobuda tinonzi ndamanengawo avo ndamanengawo no vakafa vese. Asi pane pamama muchitombonhonga here zvimwe zvezvinhu ipapo zviri kuenderana nekurarama kwamuri kuita? Nokurarama kwatiri kuita inini nyoka ini ngwena ndo zvandaona zvange zvichiendana nokurarama kwatiri kuita. Nemhaka yei madam? Nokuti isusu dzimwe nguva kwatinombofamba nyoka yo inotaura ngwena yo inotaura. Nokuti inini kumashure uko baba vangu vakatomboti ndakatora zvinhu ndikaenda kukanda munarume baba vangu. Ehe saka apa tabhirivha ngwena yaita sei yabudai. Konyoka iyi nyoka iyi yaigara ichitaura kungonzi musha menyu muno nyoka inenge ichitenderera makamuka munongoona muhwezva. Asi live ungosina kuiona inini ndateiona nhasi panapa. Nyoka ihombe iyoyo yenge chitanenge like ndara here yenge chitanenge nobhemba dzenge dziri tu dzichiwa. Nyoka yange iri hombe. Ndaona patime makuseni tanga takati wandei kana kuti mama akati wandei semhuri ngatiko zvino ndakuona munenge mati shomekei zviri kufamba sei? Izvi kuti tozoshomeka vanhu vati tingamire no situation yavaona iyi vakati isusu ati vamirire. Saka vabi edu ndo dzimwe dzimba isusu tasara panapa tisu tino muzukuru akaita sei akaparara. Saka ndo saka matoona tiri papi tiri pano tikatapana kwatiri kuenda titange tapedza dare redu. Mashoko enyu mama kune vamwe vanhu vachiri kutya kana kuti vachiri kudhauta kuti zvechivanhu izvi hakusisina kana kuti zvechivanhu izvi hazviko, mashoko enyu mimi nhasuno matanga kuonawo kana kuti kubatsirwa kwamuri kuita panapa sekuru chamunoro, mashoko enyu kuvanhu ivavo akamira sei? Mashoko evanhu ivavo nhengi inogona inobatsira. Saka tisingazowa vamwewo asi isusu nomashandiro yataitiwa isusu taonawo zvataonawo. Saka zvino cheya yabuda patanga kubuda cheya yesimbi so mafunga pamukasvika kana pamba pasabhuku cheya mwakaiona yabuda yakatonzi novamwe iyo cheya iyo. Saka ndo zvatinotaura. Tichipendera iko zvino mashoko amungade kutenda nawo sekuru chamunoro ndofunga zvinhu zvese zvamuona muri kutenderana nazvo. Mashoko enyu ekutenda sekuru chamunoro makamirirawo dzinza makamirirawo vamwe vaenda vasina kukwanisa kuzova nemwoyo murefu wekumirira kusvika dare rapera. Mashoko enyu ende kuti kuna sekuru? Kuna sekuru tikungotendawo nozvavatitira kutibatsira. Saka apa ndisingazive kuti sevabi edu vabuda nesu kuti kana tazodzokera pamwe vanoti vamwe hatina kugutsikana nazvo vari vamwe vanogona kuti ngatifambei kana kuti zvapedza panapa ndo zvatisiri kuziva. Saka isusu tongotendawo sekuru kuti aiwa zvavaita taita sei tazviona. Aiwa
tino ndofunga sekutara kwakaita changamire Tito vakati aiwa muchafamba patatu ende pano ndipe kutanga charamba richikubadziridzai kana kune vamwe vari kuona iko zvino vanogona kuti aiwa muringa iuye sekuitawo kwaita sekuita munogona kuti aiwa muringa isvikaone pano tipo zvatiri kuona pai mudare ndofunga ndokuuya kwamaita pano ticharamba tichingotsvagawo kuti hakuna vamwe here vanokwanisa kuita sei kutibatsira zvakatondipotruma nezvandaiona zvitamuni aikudza kuti ini ndinofura sura ndinotya mashizha dzimwe nguva ndoona mashizha achindipurusira achiti baba vangu vari kunditi vane mwana wavo vakaita kunze vari musikana baba vari kunditi ndotora mwana wangu ndotora mwana wangu kuti vachitokonana nemunin'ina wavo varwara kuti iwewe baba vanozosvika pauri sei vanongo kuti ndikuda mwana wangu sei iyo mwana asikana ari uko kwakarorwa ndiarifanira kuneswa nababa uya kudzinza wai vari kundita sei ndingatese taigara chivakrasha kuti imi mama ngatsvage mwana wababa nekuti muti baba ari kuti tsvagai mwana wangu achauya ega kana kuti sei saka zvinhu zvaingopindana zvokuti kana confusion chero yange yatiwo kwandiriwo ndofunga ndokutaura kwandiitawo kusvika ndizotiwo murume ashaya aita mabhonzo pachivangati comrade wacho zvikazongonyangadikawo zvokomrade wachatozvinzwa kuti zviri kubva kuenda aiti comrade ndokwamutoko asi womudzinza nditone maodhiyo wandaitotorawo vachitaura zvese zvavaitaura vachirarama nditori nazvo panenge vachitaura kana zvikabata vachitaura vamwe vandaitovatumira vane mawhatsapp inzwa iwo zviri kuitika inzwa ivo vadzimwe vacho vachitotaurawo vamwe kuti ndo zviri kuitika ndonga munhu angaugara achinwawawa uchivaona masikati munhu anenge ari normal achinwawawa achiti ndoda kubvisa stress nekuti kana ari manheru ini ndirisina rugare saka zvinhu zvisina kana kuti iye ataurirwa verudzi rwake munhu anga asingatauri anga asingadotaura iniwo semutorwa ndaigona kuita vose futi kuzvitaura zvisi zvangu saka iye munhu akangosvikawo mukufa vanin'ina wavake hanzvadzi yake aingovatsanangurira dzimwe ndaitovashedza ndo zviripo pamwe pacho atete wakatomboya usiku nemukwasha avati ndini baba ndikutaura ndikuda hanzvadzi mwana wangu pano tikatovafonera vakaenda usiku uko kumba saka zvinhuwo zvokwati zvinhu zviri weird zvezviri kuti zvinongo handikwanisi kuzvitsanangura ndokutaura kwangu mama muchiti vakangobuda vachirutsa makanga maita kunetsana here zuva iri kana kuti vaigona kuti vakauya vanogona mwira wakasosera nditi vakangopinda mumbari gona kuti darika kuenda kumbari saka vanogona kuita kuma4 kadzonguva vatouyi vanogona kutienda kuhwawa vonwa voswera votozuya kana mangwana zvinhu zvekuti ndandatongojera kuti munhu anongoita sei anongoenda dzimwe ndikona kutumira pambarapa votodhakorara ipapo vachimuka rotokontinyana kuita sei totozoonawo kumanheru saka inde ndangoused kuti ndoupenyu uri papi uri panapa ende ndangosvigamuchira kuti ndo zviripo ndoupenyu watiri kungoraramawo pane zvimwe zvekuti haugoni kuzviramba takatarisa kusadzoka kwakwakucha baba chatochijairira sevanhurume tozoti vanozviita tinoona kuti tosiya madzimai avo toita kana masvondo 2 3 vasiri pamba paneri pamaimbosvika pakunetsana nenhau dzegumbo panze nababa kumashure titaitombonetsa zvoti taitokikirisana asi nekuona zvimwe zvanga zvakuitika ndakanga ndangogamuchira kuti ndo zviripo ndokuti muna tosana kuti we dzimwe kuti unogona tafunga kurara girlfriend andokuratidza pandarara kutosvika kuti nashopa varara vanenge vachipurira mashizha pakangoitawo giraundi kuratidza kuti vanenge achipi ndopa atorara toziva kuti handonoona handitomborara mukadzi womunhu saka kumashure tainetsana zuva racho ravatobuda ndofunga vakauya kumba kuma4 kwatochena apo watomuka bva vaenda mwana wakomana iye mukuru vamene zvavakatotaurana vauya pamusiwo tandikamira tiri 3 havakutotitsanangura zvavakaita kubhawa nezuro manheru mushe ndonga vakutobuda munhu eyekuti anga asingaoneki vakatonditi mira ndikubvise tunhu taitaura takamira bvavatondibvisana tunhu antariswa kuti tigumbeze kana kuti chii nguva iyoyo semudu rake munhu anga asingaoneki bvavatobunda kudaiso vandatoadongorera kuenda tokutoenda kwakaita sasikazoti kutoenda kwakutenda zvachose saka taingoti munhu andazeiwo anodzoka hapana kupopotana ndingu achigayo chanja tofasamba rimwe zuro racho ndikatovashedza pavaita vagadzira danga rabankura pasasapo vakauya vatobvisa vakati mabhendi ndaigaya mabheringi aita sei atsemuka fonera munhu anogadzira chigayo unzwa kuti mabheringi anta mari vatodzoka ipapo taitotora takamira nemukomana pazuva ravapedzisira kuoneka ukazora nemunhu wemabheringi here neanogadzira ndakapiwa nhamba nemapuraisi emabheringi tatopedza vakangondisana tunhu tuviri ukati mira yapadhuze ndikubvise tunhutu ndobva watobuda saka ini ndozwa munhu angoti kuti kana chienda aitira kuti munhu anoita kubhawa aoneke ndikatongodongora vatoti munhu atoba takarodi kuenda kupi kubhawa vatatodzoka zvangu kumba ndofunga ini ndakabuda andatoziva kuti vakatozodzoka kumba noti mukomana akazoti baba watoya masikati ndikanditi pe $2 ndikatova pa $2 kuenda kubhawa
zoti inini pfungwa yangu ndaitoti kubuda kwaita kuseni ndokutenda zvachose asi vakatombodzoka papi vakatoti baba vakatombodzoka masikati ndokusuku kwandiita masikati anzi vakadzoka kadii akavapa mari achiti ndipewo mari yombosi mwana wangu anoita zvogodi pani anga auya agari pamba vatomti ndipewo mwana wangu $2 vatoti baba wakatouya ina mheni adaenda kupi ndikavapa $2 ndoyaito ana kutozoti yanga iri bhaibhaiwo saka vakasheka nguva yakareba sei kuti chisoti nhasi uno veukama vakazosvika pakutsvaga munhu zvakanga zvanenguva yakareba sei zuva 5 March vabuda musi wa5 March ndikatombofonera kwamai kwandaiziva kuti ndiko vaimboti ndeizvoti hatitoziva ndozoenda ndiri kwamai vakati indikatwafona ndikati havana kuuya futi here ikoko zvachinzi havana vobva vatoti tese taingofungira maybe kuti vakatera vakomana kuti bamukuru vandaiti vaine maodhi andinawomo pamwe ndo vakatera kubhindura ndichazofona sho vakazofona patopera nguva isaingoti munhu anouya nditi pamwe yaitwa pamwe akaenda kubhindura sekuti munhu asingaoneki anongoenda zvake kwandaseiwo achidzoka ende ndasingachapopota kusina ndangoti ndozviripo bankuru vakatozondifonera mbofuna kuti takataya kuno kwakona atete ndibva vaibvodza bankuru avo bankuru bva vataya kupamba ndovasteterawo sezvimwe zvendachisteta pano ndikatositsanangura ndokutanga kutsvagwa kwaitwa munhu achitsvagwa kusvika azowanikwa ari mabhonzo vakawanikwa vari kupi pakazotsvagwa pamusha apa pabaopa apa padongwa vakawanikwa vari kuseri kuimba yembudzi anzangoti katakata mabhonzo anga akagwajuka ndinanda kuzotosvikwa ipapo unosati unongoomerwawo kuona panapa ndokumba pasabhuku sekutara kwavaita neapa vanhu vanotoenda kunomwawo kumbare vanachinda mashope kwamaborokera ndiwo mashope emunhu wese pandofamba vana vechikoro ini ndaitofamba ndichitoenda ndokune munda wangu uku ndaitokorosa neipapa ndokune gadheni rangu ndotokorosa apa chidai imba dzangu dziri kumirwa asi kuti ndinzokana kunhuwa ini ndaitopinda banguru pamwe chitoti mamukasi vakagara apa hapana kana kunzwa kunhuwa zvoti kana ndichitotsambuka ndopamba pate zvangu kana kanzwa kunhuwa ndaitadza kutsambuka kunoti pari kunhuwi ndaitopadarika ini chingoti munhu wangu achauya kumunda ndichikontinya kuenda chingoenda kupi kumunda so zvinhu zvandanda kutongoti ndozviripo anoenda achiita sezvake achadzoka penga udzoke munhu anoita sezvake kana nguva yake yakwana achadzoka sapanguva yese pa2 months apa makambofunga here nhau dzekuti arega ndinoudza veukama kuti murume wangu penga udzoke hasina kudzoka pane mwedzi miviri asina kudzoka ini zvandikaita bankuru vakandibvunza ndikachida kumadhonha varadza kuti mukoma zvandika ndakamboisa iri message vakazoti handakuiona asi kwandikatodhiliva chete mukoma pane munhu aida kuenda kutambira mushonga baba opapa vauya kumba saka ini ndaidza kuti ini handisi vharazipo kuti mukadzi anoita sabhuku auya bandovati ini kwasisira ndakuenda badikisoni panapa iva ndikangoti badikisoni vakafamba semunhu kunze saka bva vadzoka bankuru vadasambesa chiti ndaona anyika yaramba vachiuya vachiti kumishonga badikisoni panapa vakabuda nezuro asi kutoziva kuti vari kopi saka ndikazoda bankuru kusaidi kwamaburukira uko vakutondibvunza kuti badikisoni ndikati badikisoni ndanhasi sei atikuziva ndiparikapera kutaura nawo saka bland yakazoita ndikuti bankuru vakazoona mwana isi tikuita zvekufungidzira kuti munhu akaita sei akaenda kubhindura vaona mwana akabva vati baba ana kuti ndikufungidzira akatoti baba vakaenda kupi avo bva vatogura chitoo chimwe munhu akaenda kupi asi taingofungidzira semunhu anongobuda saka vabva vangosimbiswa chiti semwana ati baba vakaenda kubhindura saka vana kuzoita seiwo kudzoka saka veukama vanokwanisa zvakare kuenda kumapurisa kunopawo ripoti vakazopa apa manje tazogutsikana kuti kubhindura munhu asi apo indokangana banguru pavo kwainivenzakati ini kuti ndiende kupolisi handigone nekufambira kuita munhu anenge enda tojara kuti munhu ndogona kuti munhu akarasika yakaita sei nekuti vakatomboshaika tikatoti vashaika vakati mukadzi kuenda mbire kuti ndakashaika handina kumboshaika ini chiri kundinetsa chakadai zvindachitsanangura zvezviya ndandiri ikweni zvachitondinetsa kwandanga ndiri kwacho marara mena icha sei handina kumboshaika izvi ndokunyara nyika yese kuti ndakashaika saka pandangoti semuchi saka shoko razosvika kuti mabhonzo awanika akatanga kumaona ndiani kuzoziva kuti aya mabhonzo anenge hanzva dzedu chii chakavaratidza veukama kana kuti vemunharaunda kuti munhu ari kutsvagwa vanenge murume wenyimi nditete hanzvadzi yavo tushangu ndoto vakatanga kuona vavazotenderera vaona mabhonzo vazoona hembe varipo tete vacho taitarumbura kana katinogona kuzonzwa kubva kwavari ndoda kunzwa kubva kwamuri mama ndazomusanangura kuti kumashure uko vaimbotaurawo havo zvinhu zvaisanyazonzwisisika undosvikirwa nemudzimu ndinodai pamakazoudza veukama kuti ndo
nazwa muchiti makazowatsanangurira maita meeting vakubvunza tikongwanda kuti ini ndo zvazviripo asi kuti inini mutorwa ndikwanise kutaura izvi hazvisi zvani iye muridzi achifamba aifanira kutaura gasi aitongoremera kuti ndinozvitaura ndichitangira papi asi ndo zvanga zviitawo seyo zvichingoitikawo inoti ini maaudio nditore nawo ndaitotepawo vachitaura bcause munhu andikaitotaura kana ukasvika pamuti vanenge vaitaura nemuti vachipindura nemuti dzenguva dzacho vaitotange munhu ari kurohwa vachitaura kuti baba imbondimbirire baba musandiroka izvo kana kwatoshedza tuvana twangu kuvabvunza kuti vaita sei vanokutsanangurirai kana kadiki kacho vanokutsanangura kuti baba vairohwa vachidai bcause vana vanga kutoita mafanisi kana zvapera munhu zvinongoitika kana 30 minutes ka zvobva zvapera nikuva kutowaseka kuti baba maite zvakati ke baba maite zvakati zvokuti munhu anga akangojereka nevana vake saka ndo zvaingoitikawo asi ndoda kunzwisa magariro amaita nevemhuri zvakazoita kuti sekunzwa kwandaita muchiti pakazoita nguva yekuti vakati kosei makanga musingatauri nawe kuti munhu hamusi kumuona ndoda kunzwisa ipapo kuti ukama hwenyu wanga wakamira zvakadii ukama hauna kuipa zvawo ngosina kuipa asi chinhu kana chakuda kusvika pasviso zvinogona kuitawo confusion zvazviri tichirarama kana zvazvo zvikanzi ndofira yakaita zvakangoitawo pesa pane kwabankuru avo ndosabhuku ndobaba vahombe ese machallenges andaimbosangana nawo kumashure ndokwandaisvikira zvakadai ndoka first day ndoti vakabuda musi wa5 musi wa6 ndakati side message vakazora wanda kuiona nasi nditore nayo ndikataudza kuti ngomana akabuda nezuro anhu atasei ana kudzoka saka bva ndazongogarawo ndichingogarawo chinhu kana chasvika pasvitso chinongoita kuti vanhu muite seyo zvozongosvika pazvasvika saka mutumbi mabhonzo aya ndonzwisisa kuti mati tete ndo vakazomaona tichazotaura edu nawo tonzwisisa pane here urongwa hwakazoitwa zvichida nevakuru venzvimbo kana kuti nemapurisa kuti mabhonzo aya abviswe panzvimbo yayo mapurisa akauya tikati manheru acho tikaenda kudotito polisi vakatwabva tapiwa mastatement baba vachitaurawo atete vachitaurawo ini chitaurawo mabudiro akaita munhu mapurisa akazouya mangwana akatora mabhonzo akaenda nawo vasvika uku bvavati process yekunikiwa mabhonzo kuti aonekwe kuti ndiye munhu ilong process anditi yasiya nemunhu ane nyama saka wazoti zvinhu ndinogona kukukostrai pamwe hamuna mari kuti tiaendese kuharare plus wemadna emabhonzo anoti nonokei bcause kune mabhonzo atorikwa tikutonzwawo pamaprogramu anofamba aya kuti mwana nhengi akanga afa nayo dziri kumakoti vakamirira mabhonzo kuti vapedze process yekoti saka mapurisa akazongoti imimi kana makasvipira kutora munhu meita sei muviga motora munhu akaenda vakanorara mangwana akatorwa akaenda kunyaradzo ndine polisi ende ndikavajoinisa vakaenda kunyaradzo mapurisa akataiwa munhu takupai sinongo yekunoviga saka pavigwa pane here urongwa hwenyaradzo wakazoitwa kana kuti muchiri makangomirira ipapo nyaradzo dzanzi akaiswa date nenyaya yekuti maprograms anenge akawanda kune mamwe maprogramu emumhuri anga achida kuitwa saka dzakaiswa muna September. Tinotenda mama ndizive kuti mune rubatsiro rwamungadere kuti muri Zimbabwe kubatsirei navo. Rubatsiro sekungotaura kwamaita family kuti tasvigamuchira ndiwo chete rubatsiro rwatinoda kuti vanhu tingogara zvakanaka pasina noti uyu tingogara semugara tachita sei tachingoita pasha chinokamura kana kudini chete batsiro sekuyo kwamaita muti batsiro sekutaura kwamaita muri yagamuchira ini ndiri mutorwa ndiende mberi kwezvakadai so ndingotenda kuti kana vagamuchira zvichajekesa zvinhu zvaiti munhu wese wejekerwa hapana noti uyu tinotenda. Pane mvunzo yekupesisa ndikade kubvunza kuti muri kugara sei munharaunda tozoti zvinhu zvakaoma semunhukadzi tozoti mashoko anouya mamwe acho anobva kumhuri mamwe acho anobva kunharaunda kuti zvichida ndiwo vari kuziva zvakaita munhu muri kugara sei munharaunda uye vanhu vari kugamuchira sei kuti zvinhu zvakaitika zvakatoitika. Alright, inini ndakazvipa kuti muromo munhu wakangofanana nedutu ranyamavhuvhu rinovhuvhuta. Panosimuka guruwa uko rinotakura mapepa, rinotakura mashizha, rinotakura uswa, rinotakura ndove, rinotakura everything. Saka kana richisvika ndipo zvinokutema zvidarika. Andakazvigamuchira kana munhu akataura chinengei anoziva ndimwari nakafa kuti chii chakaitika. Handina kana kuti ndingasinoitsvaga kuti kana nengazoti zvakati nengazoti zvakati zvagara panoitika chinhu panoita sei panotaurika zvakawanda. Nyaya ine introduction ine body ine conclusion. Umwe munhu anogona kupa view yake
mvanya ichibva kuintroduction umwana kunobatira nyaya paboard upa conclusion yake umwana ibatira conclusion ane view yake saka maview panoitika chinhu panobuda maview akaita se maviews akasiyana siyana saka ndikagwachira kuti muromo unovhuvhuta unotaura zvese zvese so zvinongoitawo dutu ndinogamuchira chese chinotaurwa nemunhu Mwari ndiye anoziva chokwadi kana ndirini kana meno ndinongoti chataurwa chese ndinongochitora kuchipinda kuchita se chichidarika noti panyika zvinoitika chinhu chinotoitikira kuti zvimwe zvinhu zviitike patotaurika chinhu munhu akaona muti mwana anogona kuona sebere mwana una senzou mwana una sebepa saka mwana mwane view yake anda se yanoita pachinhu azvirambidzwe ndokuona kunoita munhu kana chinhu chaitika chinotoita ma-conclusions ma-views vanhu vachitaura zvavanoita seizvo vanokwanisa kuita saka ndikangotenda kuti muromo munhu wakangofanana nechamupupuri chinotakura zvese ndatenda tinotenda mazvinzwira emhuri yeZimbabwe mama vachitsanangura kufa kana kuti kushayika kwakaita murume wavo achizowanika after 2 months ava mapfupa chete. Asi chinoshambisa panyaya iyi chichaita kuti ndirambe ndichibvunza veukama ndechikuti kubva patakagara pano kusvika pari kunzi pakwanika mabhonzo chinhambo chidiki chekuti kana munhu akafa mazuva maviri anenge akutonzwika kunhuhwa. Chii chakaita kuti semhuri vasanzwewo kunhuhwa mutumbi uyu? Regai ndinzwe kubva kuna tete vanonzivo ndo vakatanga kuwana mapfupa aya tinyatsodonongodza tinzwisise kuti vakazomawana mapfupa aya mushure mekunge vaendawo kunoitei ivo sekunzwa kwandaita kuti muroorwa vanotogarawo kumba kwavo vari pedyo vakatadza kunzwawo kunhuhwa kwemutumbi uyu. Regai tinyatsotsitikudza nyaya iyi tinzwe zvizere. Iko zvino vandagara navo ndivo tete vanga vachitaurwa nemuroora kuti aiwa ininiwo murume sekubuda kwaakaita zvirizvo zvinhu zvatanga tirajaira kuti aiwa anobuda achidzoka, asi paakazoshayika tete ndo vakavawo munhu wekutanga kuzotiudza kuti aiwa ndawana shangu idzi, vakazowana zvakare mapfupa kuseri kwechimbuzi. Saka rega ndinzwewo kubva kuna tete kuti shoko rekuti hanzvadzi yavo iri kushayika rakasvikawo sei munzeve dzavo. Tete makadi tiri pedu makadiyo tirinani nematambudziko ehanzvadzi akaoneka. Ndinoda kunzwisisa tete kuti nditangire pakuti kuzoziva kuti hanzvadzi yenyu haisi pamusha, haisi kugara nemuroora, shoko iri rakasvikawo sei munzeve dzenyu? Shoko iri kuti ndizoriziva inini ndakavhunza mwana hanzvadzi yangu kuti ko hanzvadzi yangu nekuti aimwira tumatakishop chiri kudhuze nekumba kwedu aisaita svondo kana 3 days asina kusvika papi pamba pangu. Saka aiti kana saka pakapera svondo ndakabva ndazobvunzawo mwana hanzvadzi yangu yekuti kwa hanzvadzi vangu mazuva ano vandisiri kuona kubhawa vari kupi. Mwana hanzvadzi wangu akapindura kuti vakaenda kunoonga kubhindura. Takagara zvenguva 2 weeks nehafu ndichingoti munhu ari kupi ari kunoonga. Ndobva rimwe zuva ndobva ndati ndikuenda nemwana kuchipatara ndobva ndapinda nekwemuroora. Komuroora baba havasati vadzoka here pano, zvikanzi havasati vadzoka. Ndakadarikira ndikaenda kuchipatara nemwana ndakudzoka. Ndopa ndakasangana neimwe hanzvadzi yangu ndapinda nepamba pake akati kwemisisi ko baDickson muri kuwaziva here kwavari? Ndikati vari kubhindura kunoonga. Zvakanzi akakudzei kuti vakaenda kubhindura kunoonga ndiani? Ndakati mwana wacho ndokutaura kwakaita sei kwaakaita. Zvikanzi aiwa munhu haana kumboenda kubhindura. Ini ndakaenda ndichida kutonzwawo mabi yangu kuti tiende kunohwawa. Ndopavakandipindura amenini kuti vakarutsa nezuro kumanheru ndobva vabuda. Saka pavakabuda ndisitomboziva kuti vakaenda kupi. Panguva iyo ndakabatikana handakana kupinda nepamba pemuroora, ndakangodzika ndakaenda kumba. Ndakaita 2 days ndichifunga kuti saka imuroti nyaya yekubuda kwakatiita munhu haana kutaura. Ndobva ndazochienda manje kumuroora ndobva ndabvunza kuti komuroora ko kubuda kwakaita hanzvadzi makapopotedzana here kuti kana kuti vakafamba sei? Zvakanzi aiwa tinambopopotedzana. Vakarutsa kuma 8 kahafu kabhaketi kekugezera ndobva vabuda. Saka pavakangobuda ipapo ndopa vakabva vabudira futi. Ko 2 weeks dzese dzine hafu makanyarara, ko mamuchinyararirei? Zvakanzi ndakambokisire meseji kuti vahwara usiku hamuna kuziva kundibvunza kuti nini vamuka sei. Ndikati aiwa inini panguva yamakandisira meseji foni yangu isina moto, makuseni ndichizochajisa foni panguva yekuti ndikuidze ndopa ndakabva ndaona hanzvadzi yangu bva ndamubvunza kuti ko zviri sei? Akati ndaraiti.
saka ini handa kuzwa kuti Murorando chigumbu changa ainacho panguva yakazotadza kuti atauri. Saka isusu tata kutongotangirawo ipapo kuchifambawo chishandirwawo tichitsvaga kuti toita sei. Ndofunga ndo pandikazopiwawo munamato nevamwe bamunini wangu vaingoenda kutoshandirwawo kumwe kwanga vaenda. Ndobva wauyawo munamato wemvwa nditi inini ndikuenda kugeza wanguyo. Mimi chene munogeza wenyu 3 days asi zvanzikana mapedza munonokanda papi pamba pababa wenyu padongo. Ndobva ndagezawo 3 days dzedzi. Ndobva ndaenda kunokanda padongo. Pandisati ndakanda ndobva ndaona muhwezvo kuratidza kuti munhu paifambiwa munhu achienda kukicheni sepano pasingagariwe panowanika muhwezva wekufamba. Ndobva ndaenda mukicheni mwemwe ndobva ndasvika ndakati shangu idzi kaisi ndodzainzi dzakabuda hanzvadzi yangu akaita sei akapfeka. Saka neshangu idzi pamwamhe nokwaenda kuseri kwemba uko ndopandakati rege nditendere kuseri kwemba. Ndichitendera ndopandakaona mabondo hembe dzitori katakata ipapo. Pandakaona ndopandakabva ndauya panapa. Ndobva ndaona bankura ndati wemuono zvandaita sei zvandaona pamba apa ndo mazira ndikuita sei andiri kuitawo zvokuti ndinohuro kuti dai kuri kuti imimi makwanisawo kuti batsira zvinhu zvekundishungurudza kuti kuparara kwaita hanzvadzi yangu handizoti akapondewa here akamwa mushonga here handizive kuti kubva kumba kwake kwacho kusvika paakapararira parefu zvekuti uzive kuti kurutsa kwakaita nokuzowana pawa rekuti afambe kuuya kuzofira paakafira zvinhu zvekundishungurudza zvokuti dai kwakwanisa kuwanika vanhu vanokwanisa kuti batsira tazivawo kuti munhu akafa nei. Ndofunga ningaite sei ningafarewo nazvo kungoziva kuti chii chakaitika zvisinei kuti karanga riri zuva rake rekufa asi kungoziva kuti akaparara sei kusvika panguva ipi iyoyi. Ndo zvinhu zvandiri kungokumbira kuti dai vatibatsirawo. Ndazvamusanangura kuti takazoita nguva yekufamba tichienda kunobatsirwa. Ndoda kunzwisisa tsanagudzo dzaiti kudii pamakasvika ikoko. Handidi kunyepa handina kana kuwana akandibatsira zvokundiudza kuti munhu akaparara kana kuti ndaingonzi munhu mupenyu achadzoka. Kwese kwandaingoenda ndaingonzi mupenyu achadzoka kusvikira ndazosvikawo ipapa. Kuzoti sekumasowe pane paunomboita nharo kakuti nhai madzibaba uchida kunyatsonzwisisa kuti ko madzibaba sei muri kunditi ndinokanda muteuro padongo pababa instead kuti ndinokanda kumba kwake kwaaifana kunge kana kuti kwaaigara. Chiri kuita kuti ndinokanda pababa chii ndokwaari here pane chiri kuitika here kwababa kana kuti ipapo inini ndakapiwa munamato nabamudiki ndo wakaenda kunoshandirwa ndo vakazouya vachindipawo munamato. Saka inini ndikangoshandisawo zvandakangoita sei zvandakangoudziwawo handina kuzoda kutsvaga hangu kuvabvunza kuti mabvunzawo here. Ndoda kunzwisisa zvakare panguva yamakanokanda munamato ndozuva ramakaona mabhonzo aya here kana kuti panga pane nguva. Aiwa ndozuva racho iroro randaona mabhonzo aya. Saka makangonzi munonokanda chero asi pari pamba ipapo. Pari pamba ipapo inini ndisati ndatombokanda munamato wacho nei ndo pandakatongoti rege nditarise papi nekuona muhwezvo wekufamba kwaita vanhu ndo pandakati rege nditarise. Ndisati ndatombokanda munamato wacho ndo pandakatozoona izvozvo. Sepamba pasingagara vanhu ndazvamusanangura kuti padongo hapana ari kugara ipapo. Muhwezva uyu wairatidza kuti munhu ari kuzuyiwa here kana kuti muhwezva wekuvhura rodhi kwekufamba kwevanhu. Ipapo paitoratidza kuti kana kuti kuzvuviwa here because papa pakatoundika huswa hwokuratidza kuti kana kuti kuzvuviwa kwaitiwa kana kuti vakaumburuka vasati vafa handina kuziva kuti zvii zvakaitika ipapo asi paitooneka kuti munhu akatomboita sei akatombotenderedzwa mahuswa anga akarararara kudai. Sekutaura kwaita Murora nazvo achiti parodhi sekundiratidza kwaita akati aiwa panzira pekuti kana vana vanotofamba vachienda kuchikoro vanobva kubhawa vachienda kudzimba dzavo ndopa vanopfuura napo ipapo. Takatarisa parodhi apo mama tingati here vanhu vangatadze kunzwa kunhuhwa kwemunhu kana zviri kunzi iko akafira panzvimbo patiri kuona apo. Izvozvo ndo zvekutoti shungurudzo kutadza kuti chii chakaitika parodhi zveshuwa zvekuti tese tinotopindawo ipapo tichikwidza tichiita sei tichidzika asi kuti tinzwe mweya wacho hatina kukwanisa kuita sei hatina kana kuunzwa zvekuti kana nyange dai pakawanikwa munhu akanzwa mweya kungoti sekuti vamwe vanogona kunge vakaona asi vakacha kunhen'enwa zvavo nepolisi. Dai pakakwanisa kana kuwana munhu anoti mbotarisewo pamba penyu apa pari kubuda chii mweya uri kunhuhwa pakashayika. Inini kana mweya wacho handina kuitawo sei handina kuunzwa nokuti ndaitofambawo nerodhiyo.
takatarisa kufa ndofunga mubvunzo iwoyo wakambobvunzwa zvakare kwachangamira kuti takatarisa kufa kwemunhu kwakasiyana nekufa kwemombe. Munhu akafa nhasi ndosaka pachiitwa mazuva 2 kana rimwe chete 2 munhu oteta sei ovigwa nekuda kwekuti mutumbi wemunhu wakasiyana nemutumbi wezvipuka unokasika kushata. Ndiri kunyatsonzwisisa kuti panofamba vanhu potadza zvakare kunzwa kana mumwe chete. Ndofunga ndakatonzwa zvinzi ndo panosungirwa mbudzi panzvimbo iyoyo. Ende inguva yekuti vanhu vachiri kukohwa mbudzi dzichiri kusungirirwa. Poshaya mumwe chete anoona kuti pane zviri kuitika. Takatarisa nhau yebhutsu yamataura ndoda kunzwisisa kuti bhutsu dzanga dziri pane mabhonzo ere kana kuti dzakanga dziri pakicheni. Dziri mumba sekumira kwakaita mapuchanga ndo zvanga akaita pakona pebench zvokuita kunge munhu akapinda akagara papi pabench akangosiya bhutsu ndo zvanga zvakaita. Mutumbi wangu mabhonzo anga ari panze mumba mamustorina kana 1 bondo mamustorina zvese zvazviri panze zvakangoti kata zvanga zvatopambira chivanzi chese. Tichida kujekesera vanhu ndoda kunzwisisa panhau yemabhonzo. Tingazive sei kana kuti chakakupai chiratidzo chekuti inogona iri hanzvadzi yangu chakanga chiri chii chamakabata kuti nekuti bhutsu ndanzwa kuti dzakanga dziri mukicheni. Chakazokupai ruzivo rwekuti sefungidziro semunhu watiri kushaya anogona ari mabhonzo ehanzvadzi yangu chii. Hembe dzacho dzanziripo dzachona idzodzo nebhutsu idzodzo ndo dzakatongotiratidza kuti zvayari mabhonzo emunhu bhutsu zvadziri kuwanika nehembe takutongofungidzira kuti ndiyeyo. Ndofunga muroora ndiye anogona kutsanangurira kuti apa vakabuda vakanga vakapfeka hembe tsvuku kana kuti vakanga vakapfeka bhachi renhema kana kuti chakadai. Makazokwanisa here kubvunza muroora kuti pakabuda baba Dickson vakanga vakapfeka zvipfeko zvakadii kuti munyatsonzwisa kuti dzingava dziridzo hembe dzavo here kana kuti hembe vakatenda zvadzene kuti ndidzo asi nekuti dzanga dzanaiwa dzatoita pfubvuwe zvekuchena zvezvokuratidza kuti hembe dzane nguva kwakatonaya mvura akatuke kana singakanganisi saka kala dzasata saoneke. Ndapi matanho amakazotora sehama maona chiitiko chinotyisa kana chiitiko chinoswisa kudai matanho amakazotora kubva ipapo akanga ari api? Matanho atakatora ndekutongoenda kupolisi. Polisi yakauya ikatora munhu akanorara kudharweni akazodzoka yamangwana munhu akavigwa. Ndozvatakatongoita apa tatakatongomira kuti tikwanise kufamba tinzwawo kuti chii chakaitika kuti munhu asvike pakadai so. Tinoziva kuti semhuri matora matanho akadaro zvakare mudunhu mamugere ndanzwa kuti sabhuku ndiwo baba zvakare vemhuri inoyi. Pane matanho anofanira kutorwa nemhuri zvakare takatarisana nekuchenesa dunhu. Makazosvika here kuna Changamire kuti munonzwisisa kuti pofambiswa sei sezvo mapfupa aya ari mubhuku rekwaChief Dotito? Kwachangamire takaenda takatoenda kwamambo takanzi tinofanira kubhadhara mombe 2 nehwai dzekuchenura pakafira munhu. Saka tatichiri panguva yekuti tichiri kuita sei tichiri kufamba zvokuti mambo kufamba kwatakaita tichienda kwamambo mambo akati munofanira kufamba ka3 pakasiyana ndichakupai mupurisa wamambo wamuchafamba naye anenge achizoya kunotiudza kuti zvinenge zvafamba sei kana mafamba ku3 muchazodzoka mese futi kupi kudare kuno kumozotiudza kuti nyaya yakafamba sei ende makanzwisisa here zvakaitika kana kuti hamuna. Shure yenyu mimi sesatete sehanzvadzi yenyu akatsakatika musiri kunzwisisa kuti zvakafamba sei shuviro yamuinayo mukati memwoyo wenyu takatarisana nekubatsirwa kwamungade kuti tizive kuti chii chakaitika kwanzvadzi yenyu chingava chii? Shuviro yangu yangerere kuda kubatsirwa kuti ndizive kuti hanzvadzi yangu akaparara nei, akamwa mushonga here, akapondewa here, akaurayiwa here. Ndo zvanga ndichida kuzivawo kuti zvii zvakaitika tichiudzwawo kuti zvakafamba sei. Ndo ruzivo rwanga tichidawo kuti tigone kubatsirika kana zviri zvemudzinza tokwanisawo kuita sei kubatsirwa nekuti isusu mumba medu chaimo baba vakafa, amai vakafa, ndine imwe futi hanzvadzi yangu yakafa, iye yuyu mumwe ndiye afa. Saka zvikutotiremera kutadza kuzoti toita sei tikutokumbira rubatsiro rwakakwana kuti tigonewo kurarama isusu tasara kuti tizwe kana iri mhosva yakada kuripiwa tigone kuita sei kuiripa vamwe vachiri vapenyu. Makanga maudzwa here zvekuti pane mudzimu wababa uri kusvika zvakare pamhanzvadzi yenyu? Hatina.
takatarisa sisi ndanzwa muchitsanangura nawe kuti semhuri muruda kungoziva kuti chii chakaitika kuhanzvadzi yenyu. Takatarisa iko zvino magariro amuri kuita muri kugara sei musati maziva chakaitika kuhanzvadzi yenyu? Takangogarawo tichingofambawo tichingoshandirwawo kufamba tichingoshandirwawo pari zvino hatisati tatova senge nini ndiri kutopererwa kana zvekuti ndiite chaizvo panguva inoka handiri kutokumbira rubatsiro chero rwakakwana. Asi hapana hapo kunongedzerana tozoti panoitika nyaya dzakadai pane kupesana kunoita mhuri kuti aiwa zvichida ndiwe musati manyatsobata chokwadi chakazara. Hapana here kunongedzerana kana kubudisa kwemashoko kungaitwa muchinongedzerana mumwe nemumwe kuti zvichida ndiwe zvichida ndinhingi zvichida ndisekuru nhingi zvichida nditete nhingi zvichida ndiwe, kana kuti makangogara semagariro amakaita kana kuti amaita kumashure uko hanzvadzi chiripo iko zvino tisati tava neruzivo kana tisati tava nechokwadi kuti chingava chii chakaitika kuhanzvadzi. Hapari zvino handingati pane kunongedzerana tichikangogara semagariro atanga tichingoita hanzvadzi iripo, nekuti apa tikutaura kuti hatingatange kunongedzera kuti nhenga akazodai kana kuti nhenga akazodai. Apa tati kudo chokwadi chevanhu vasiri vemuno vakavachitiudza hapana patingazoti nokuti hatizoziva kuti hatingazoti audzwa nanhengi nokuti anenge ari munhu wokurefu angakwanisire kutibatsira. Ndovati kungokumbirawo zvedu. Tinotenda tete. Asi pane here pekuti maimbotonga nyaya dzainetsa mukati memba yehanzvadzi yenyu zvichida nemuroora? Dzataitonga dzakati nyaya yekuti hanzvadzi yangu nemuroora kugarisana kwacho kwakusina kunyatsoti svikiti. Vavangogara hanzvadzi yangu kubva pakatanga kumwa hwahwa. Kugara kwacho kwakungogara kwekuti kungogara asi kubatana chaiko chaiko kwangu sisipo. Yanga yanguwo munhu anenge achingorongo zvekwake, mumwe achironga zvekwake asi vanhu muchigara muimba hwani. Tozoti ana tete munonyanyotonga idzi dzekubuda gumbo panze idzi. Hanzvadzi yakanga yakatendeka here pamudzimai wayo? Zvichida katinogona kuti zvichida akaita sei, zvichida andogona kunge paine munhu akakanganisirana naye panhau dzemadzimai idzi kudoro. Kutendeka munongozoti kuvanhu vavarume vese hapana tingati uyu akatendeka. Izvozvo hatingamboti. Nekuti kumashure uko akatomboita nyaya dzekutombonetsana, mukadzi akatombokwira dare akatombobhadharwa nenyaya dzipi, nenyaya idzodzo. Saka hatingataure zvedu zvekuti nyaya dzinganzi dzakatendeka pamurume. Baba ndipapindure ndinozorohwa nevarume vese muchida kunditaurisa kuti varume havanotendeka. Nini papa handipo zvangu. Vashoma vakatendeka. Kuseka yedu kana panhamo chaipo vanhu vanomboita sei? Vanomboseka. Isu tichangokubatsira iwo sekutaura kwataita kuti tinyatsonzwisisa kuti chingava chii chinenge chakaitika pai mumhuri, so that imimi nevamwe veukama vese vanonzwisisa kana nharaunda inonzwisisa kuti aiwa zvichida nderwaMwari, hapana ruoko rwakabata pakufa kwehanzvadzi. Aya izvozvo ndozvatiri kutongokumbirawo chete. Kana tanzwawo kuti hapana ruoko rwakabata, aiwa hapana chinenge chakaita sei, hapana chinenge chakaipa. Ndozvatingokumbirawo zvozvo kuti tingozivawo chete. Aiwa tinotenda tete maita basi. Zvino vandagara navo ndivo amai, regai timbonzwawo kubva kuna mama muchidimbo kuti shoko iri rakasvikawo munzeve dzavo sei, uye pari zvino semuridzi wemwana vakarigamuchira sei, vari kugara sei vachiziva kuti havana justice, kuti vazive kuti chii chakaitika pamwanakomana wavo. Mama makadi chiperi matambudziko kamukoma ini zvangu kuti ndiwanza kutaura nesimbokwanisa kutaura kwacho. Ndowangotaurawo kuti mafiri akaita mwana ari kundirwadza, kungoti pasina kuti takawana mahembe dzake tatisingagutsikane kuti ndiye ashayika, ngoona ari mabhonzo chete. Saka ipopo pari kundirwadza. Plazi chimwe chinhu ndechokuti nichatakungokumbirawo chete, handina nhoroondo yakawanda. Ndingokumbirawo zvamataura kuti pachauya vabatsiri vanokwanisa kubatsira kuti tizive kuti chii chakaitika pamwana wangu. Handina mashoko yakawanda anengakuti nhoroondo, asi mbokwanisa kuti nditaure zvakawanda zviri kundirwadza mafiro akaita mwana wangu.
uzongonzwa ndakafonawo zvangu ndine maminitsi yangu kunovarora vana vari sei chichi vatai vana vari right ndopavakazondibvunza kuti ko badisona wako here koko ndikati akunoku havako kuti ko chii kuti vavati havako mari yendobva yapera saka mwanasikana abva panapa ndopaazofonawo futi ndokuti pamwe kufona kwaita akufonera kuti nauye pamwe zvakabvunzwa zvii ndopandazouya kumba kwake ndokumbvunza kuti ko chii zvanzi mai nindana kukufonera ichiti kuti nizokuti muri sei saka zvadaro ndopandakazomudza kuti muroora akafona kuti chii hanzvadze nyaya hapo ndobati inini hana zvandikuziva ini ndikati musikuziva zvikanzi ndizvozvo ndikati ndizvo zvakati zvakandipindura kuti havako kunoku saka musikuziva zvanzi handisi kuziva saka inini kuti ndiite nhoroondo yakawanda zvangu handisi kukwanisa ndingokumbirawo kuti zvamasiye zvamataura kuti pano vachatsvaga vabatsiri vanoda kubatsira dei zvaita saizvozvo tabatsirika tozoziva kuti mwangu chakamukudai chii nokuti zvinoratidza kuti apa pakafira apa panharaunda pakapoteredza vanhu handiti asi hapana kana wani akanzwawo mweya unoziva kuti mweya munhu unonhuhwa asi hapana akazvinzwa saka ndina zvangu yakawanda ndapera hangu ipapo. Asi mumuri hamuna here chiitiko chakadai chakamboitika zvakare? Ko kuno kwawo kuna handisi kuziva kuti zvakambodaro here. Tatanga kutoonawo pano mwana wangu here. Kana zvakamboitika kumashure aiwa tinambozviona. Tatanga kutozviona ipopa pano mwana uyu. Saka mafiro acho anorwadza zvenyu. Zvokuwanika mabhonzo chete asina kana chimwe chinhu. Zvokuti kana kuti pasina mabhurukwa ndataura yai. Ndiye akutoti pamwe zimwe chokwadi ndiye. Dei pasina mabhurukwa ayo. Hapana tanga chitoziva kuti ndiye atasi ndiye akanyengeka. Apa padhuze dhuze apa. Pamwe kutoona apa. Imba dzacho dziripo pa imba imwe lapo pakafira pacheri apa. Kicheni yacho. Aiwa handina zvangu zvandingatari zvakawanda. Maita basa rikaindichinzwa kuna sababa vemhuri kuti kozvino vari kuti kudii mashoko avo. Kozvino vandagara navo ndivo Sabhuku Mutsenura vanova baba zvakare pamusha uno. Regai tinzwisise kuti mashoko ose ataurwa nemhuri ivo sababa sezvo musha wavo uri pedyo pano hausi chinhambwe chikuru chatisingati tingatadzi vangatadzawo kunzwa kunhuhwa kwechinhu kuti chingava chii chingadai chichinhuhwa. Regai tinzwisise kubva kuna Sabhuku kutiwo vakazonyatsoziva sei nyaya iyi nekuzoziva kuti chokwadi mwana wavo haasi kubasa mwana akatotsakatika. Sabhuku makadi nofara iri makadiwo nematambudziko kayo mwana komana yakaoneka. Sabhuku ndofunga ndanzwisisa kutaura kwaita nyaya iyi zvichibva kumuroora vana tete vana mama. Ndoda kunzwisisa kubva kwamuri sababa vemusha kuti shoko iri rakasvikawo sei munzeve dzenyu. Ndingangoti chandini kuziva ndechekuti kusvika shoko kwarakaita kwandiri rakanonoka kusvika nekuda kwekuti ndaiti ndine mwana ari mumusha muvhireji aenda kumabhawa kwawo achiuya nopanapa achienda kumba kwake ndichitomuona kuti ari kuenda kumba kwake vachinwa doro novabereki inini handaiwanza hangu kuti ndaenda kudoro. Rati ndakazoti mazuva ndikanzwa vamwe wake vaimwanawo doro vachiti ko baba Dickson vasiri kuwanika indawa hatisi kumbaona kumabhawa. Tikati anofunga somunhu chinhambwe nokumba kwavo pamwe kudari kumba kwavo kudzi anomira madhifarendi nekini mabhawa anoenda kwasosera rodhi yavo ndiyo kuenda kumba kwake akamwirawo kuno anopinda nokuno achienda kumba kwake. Saka pakatora nguva patisati taziva kuti ari papi. Saka tichifamba kudaro tikanga ndakuramba ndichibvunza inini kuti ko mukomana asiri kuwanika sezvo ndiye sekretari wevhireji iroro kuti kana pane zvinoitika nekini nakansera tichidiwa anofanira kunge ariko. Ndakazosaka kubvunza adzimai vacho muroora ko mukomana ari kupi zvikanzi mukomana akabuda kuti vachitsanangudza mabudiro akaita ndozvaasina kutsanangudza manje. Tikangoti somunhu anzi akabudawo haungamutsvagika achitorumwe akadzoka chivaziva kwaakaenda. Tagara uyu musikana uyu haakazouya manje akanditaurira kuti
zvanzi izvo akaenda kubasa kubhindura. Tikati ndosaka tisiri kumuona. Tobva tagara katikati ari kubasa ari kushawa zvake kushawira musha wake. Tobva tagara nguva akati funga akatopera futi wiki ndobva ndazoti inini ndegana imi kundiita kuti ndiende koona Muroora kuti koye kuramba ngonza ari kubhindura sei. Mwana uyu ndipo akazoya tete wacho zikanzi ndawanza kuchechi ukachinzi izvo muri kutsvaga munhu akashayika pamba pemunamato endai munokusha maona kuti mwana wanga adzoke nekuda kwokuti mupenyu anodzoka. Tobva tagara saka ndobva azouya zvikanzi baba ndakazofona kwekwatati ari kuenda kubhindura kwaari ari kubhindura hako saka tashaka kuziva kuti manje pari kunzi hapo angava ari kupi. Ndobva ndakatanga kuchechugwa kuti saka vanhu vese vaitaura kuti kubhindura vainyepa kana Muroora paiti pahapa haana kuuya straight kwandiri kunditaura kuti ndozvakaitika kuti akashayika sei. Rega ndichienda inini mbundonobvunza. Ndakasimuka inini kuenda kumba kwaMuroora tauya ndida kuziva kuti mukomana akazofamba seiko apa takunzi asi kuzikana kuti kubhindura hako chii chakaitika. Zvikanzi shuwa akabva panapa achirutsa akarutsa usiku arutsa kudaro akabva abuda nguva iyoyo achibva atodhisapeya haana kuzodzoka. Orati zvaasina kuzodzoka kunini kwachena kusenyi mukadini kwekuzoya kunditsanangurirawo kuti mwana wenyu akabuda kuti ndizive nonguva kuti tizoti tingafamba sei kuti tione kuti akafamba sei. Zikanzi no nyaya iripo ndeyekuti mazuva ese ndozvaagara ari anoti akanowawawa anomborutsa hazvisi zvinyowani kwandiri anoramba achizviita saizvozvo. Ndikati asi kaimi maifanira kunditaurirawo sezvi muri Muroora handikwanisi kuti ndiseche zviri pamba penyu imi ndemaifanira kuuya kwandiri zvinopamba kutaura nguva inei kwano komplita mwedzi miviri munhu asingawaniki sei. Ndobva ndangoti inini alright ndizvozvo. Tobva tadzoka zvedu kuno takuchifunga zvokutsvaga manje kuuye kumaprofiti kuchataurwa nemwana wangu kuye tinoona kuti chii chikuitika kuti tione kuti titsvage munhu awanike kana kushayika kwake tinzwe kuti akashayika sei. Ndo patakazoona mwana uyu auya akutouya pandiri achiti baba ndakapiwa munamato nabaminiwo achataurawo ndo vacho vakawa nemunamato yacho vakapa mwana wavo vakati enda ushanda ku3 days wenda ukanda pamba pababa wako yakanda kudaro. Ndipo akasvika kusangana ndozvaakasangana nazvo. Ndipo akazouya achimhanya pandiri akati baba munhu atanga achitsvaga uyu hanzvadzi apararira pano. Ndakasimuka shuwa ndakaendapo paye zvakanditawo shame ndikaona shangu dzake dziri padhuze pamusuwo dzakakwatigwa kudai. Akati ndatenderera kuseri kundotasewo kuseri kundokwandatenderera nako kusvika kutarisa kweshuwa kuona kuna mabhonzo ari katakata. Saka mwana apararira pano kuinga rodhi iri used nguva nenguva. Ininiwo sasabhuku ndinofanira kunge ndichiziva kuti chii chiri kuitika but handina kana mweya wandakambonzwa ini mweya wemunhu ndouziva. Kuzongowanika mabhonzo sei zvakandikacha madzowo chaizvo izvozvo. Ndakashungurudzika kwazvo ndikati hazvisinei nini handichakwanisa kuti ndirare sezvo mabhonzo emwana awanika ndakuchienda kudotito. Ndobva ndaenda kunokrema nyaya ndakati madzimai vacho hamusare iwe hanzvadzi waona hausare inini sabhuku tiripo tese tindi. Tikasvikawo tikapawo zvatakapawo tsanangura kwanhegini kumapurisa. Mapurisa akati kuti ndikuuya mangwana. Shuwa vakauya mapurisa nemasedi vakasvikapo vakatarisawo vakaona mabhonzo ashuwa ari katakati katofamba yamwari apa chinhonga sahwira panapa aripo pamwe musoro tawawana apa kusvikira waisa musaga vakazenge vakitsa motikari mavo vakati aiwa zotaita mai tikuda munhu 1 watinoenda naye kuti tiise munhu kuti mangwana kana makuziva kutora muzomuzira patinenge takamudira tikamboti sahwira ndiye anofanira kuenda naye nokuti ndiye aita seabata mabhonzo ewa. Ndosahwira akati ini chasara nditsvaga ukanda pamwe dzimwe nguva ndingazowana ukanzonzi kuti mimi sabhuku mimi ndimotoenda nawo. Tikaenda zveshuwa kusvika kuyo tusvika tomuisa maifanira kusvika imomo ndopakazotsanangurwa kunzi imi pita wakaenda ukaranda kunotora vamwe
variko vati kuda vakashaikirwa futi ukaranda aida kupadharo ende kumachari sisara mimi mchikurukwa nehama dzenyu kuti toita sei nemabhonzo yenda kuharare here kana kuti toita sei ndopatanga takufonera nehama dzangu toita sei ndozvandatsanangurira kuno kusvikirawo kuno munin'ina ariko kumupurisa akati no nyaya yakamira soso kuti tichadaro so hazvichakwanisika nokuti amabhonzo achakwanisa kutoreka nekini tine amwe atinayo kune agara kunguva yakareba tingoitai kuti tichengetedze munhu wedu shuwa mapurisa akazoti imimi tora mutumbu wenyu wakariwo mabhonzo uyu meenda kunochengetedza taifanira kunge takadzoka nemapurisa paakazonzi pano mota yenyaradzo ndobva azorara uko mangwana acho shuwa yakazouya mota yenyaradzo nemabhonzo emwana wangu ayai shuwa ndakasvika pakansera wangu apo ndakasvitsirawo shoko kansera iona zvaapano ndo zvatasangana nazvo kansera vakati hapana chakaipa asabhuku ndazvinzi timboendaya pasaiti tifone nechief kuti ndinzoti vanoti wokudii shuwa takaenda pasaiti nakansera vakafona chief akati ini ndiri parwendo ndiri kwandiri kuenda kuseri kudandeu ndichazokuudzai kana ndasvika ikoko mhinduro yacho kuti ndichakupindurai sei inini panangoti zvasvikawo kuna kansera vakapiwa kansera shoko vachandidzorewawo kuno kuti mambo wati zvakati kusvikirawo ndakazongonawo mazuva kansera ndisina kunyatsobatana nawo yewo akazonditi zvanga zvakadii kuti ndidirekti kuti munotsanangudzawo imimi pachezvenyu ndopandakasumuka ini ndega ndobva ndaenda kwachief kusvika nachief ndobva nditsanangurirawo vanditsanangurira kudaro ndopandakazoita se ndopandakazouya vanditi endai mogara pasi nehama dzenyu ndiri kuzokudai musi wa24 kunoko magara pasi tikuda mombe 2 nehwai chena iyo ichenura hwani inoenda kumhondoro hwani iyo makuna zvakaitika plus hwai yekuchenura panzvimbo ipapo kuti mvura inogona kuzokunetsai ndokawira kati kazoita tichiuya kutaura nehama tobva tazonzi tidzoke futi musi wa24 muuye nohukama ndopatakauya kudoti topaya tozonzi futi zvakare shoko romombe iroro rakagara riripo mombe 2 dziri kudiwa nehwai iroro endai munotsvaga musati maita nyaradzi saka ndokudzoka kwatikazoita kusvikira pari nhasi tiri bhizi yokuti tingaite sei kuti tigone kuti zvinowanika here kana kuti hazviwanika tichiri mukati makundodai kufamba asisati tagutsikana kuti chii chakaitika ende ndodzidzisa hangu kuti kazhinji munhu kana ashaika kana munhu akagarako akaisiwa uko pachena apo kunotonza mweya choti apapa pakuita mweya wakaipapa asi inina yekutaura pamberi pamwari handina kana kupombonzwa kana zvangu handina kuda kana kuti akauya mabhonzo andichazviziva saka ndozvati kukuchivira kuti kana pamwe akazongouya kwaya mabhonzo sei vanhu vasina kunzwa kunhuhwa kwomunhu hatichanyatsonzwisa saka ndaitingokumbira rubatsiro rwacho kuti kana zvichiita nopamunokwanisa pese tingowanawo minzindi wedzi kuti tizive kuti chii chakaitika kuti angatadze here kundopawo hwani munhu wahukama kuti andonzwawo hwema hake kuti timowana achine nyama yake ipapo ndataurisa ndikukumbira kuti de muchikwanisa kutibatsira mutibatsira panyaya iyo ndinofunga ndikupedza kwandingaita kutaura afumo muri ndeyekutanga here kuti munhu anofanidzira iyoyi muri medu hatina kumbowana munhu akambofana ruzivo hakuna hatidi kunyepa ndiye hwaniwo takatarisa makazombowana nguva yekudzokera kubhawa ndadzondichanangura kuti vaimba munhu achaimwa wachidzokera hake kumba kwake michitomuona achipfuura nepano makazombowana nguva yekutira nemasahwiro avo ekubhawa kuti musi wavabva uyu musi wa5 March kutaura uyu pane here akazombokwanisa kuvaonawo zvakare kubhawa ikoko ini handina kuda kuti ndizodzoka kumabhawa kuti ndinyatsoidentifya vanhu vacho vaimwana kuti zvakafamba sei handidi kunyepa handina kuzokwanisa kungoita kuti ndibvunze mungoziva zvinoita vanhu mumabhawa vanonetsa kunzwisisa vanotoda kuti ivo vega vega vanomwidzana ndovanobudirira chokwadi vakazongoona munhu asingawanzi kumwanawo kuti vabvunze kuti zvakafamba vanenge vakuda kudzana kutaura handina wangu kusvika ipapo handidi kunyepa saka iko zvino sabhuku ndirube rubatsiro rwamungada takatarisana nedambudziko rakakuwirai ururu inini ndinongoti rubatsiro rwokuti tingowana kuno vanhu vanogona vacho kuti vangotipawo kugwara rokufamba kwaakaita kana kuno vanokwanisawo zvavo vatipawo kugwara kuti munhu wenyu kuti azosvika kuzoti marangwanda kudai
akakonzerwa maningi. Iye ndakamuraya kuti azomudai kuti muzomwana marangwana ndoshuvira ndiri kufunga waini sababu omunhu plus ndiri mutungamiri wevhireji rinei nekuti kana chinhu chaitika muvhireji kana munhu akatouya apo ari muenzi ndofanira kutenge nichimuziva kuti pane muenzi auya apo kuitira mangwana. Saka izvozvo hazvingazoita kuti mwana wayo angaparare kusvika ipo paye ndisingazivi kuti aparare, asi kana hwema wake isina kuuziva kureva kuti inini kana chichitaisa ndoona kunga asina kupararira po paye pane zvakaitika. Saka ndo vanhu vatiri kuda kuti vatibatsirewo vanhu ivavo kuti tizive kuti pamwe mweya wavo wakangovhariwa naiye muridzi vanotitsanangurira kuti murege kuunzwa iye muridzi ndaida kuti musanzwe. Tinotenda Sabhuku handizikana mune mashoko aminawo ekupedzisira amungade kuudzawo zvichida vane hama dzinomwa tuwawa itotutu. Pane nguva dzekuti dzimwe hama dzinogona kungobuda toti aiwa aenda kubhawa asi tozosvika padambudziko ratasangana naro ranhasi kuti munhu anogona kusazodzoka. Isu tinongofunga kuti sezvo vachimboita zvemadzimai vanogona kunge vaenda ikoko kana kuti sezvo vachiita zvebhawa vanogona kunge vari kupi vari kubhawa. Mashoko amungade kupa mhuri yeZimbabwe vanogara kana kuti vari kurarama nehama dzavo dzinoita nhau dzekuenda kumabhawa dzisingazokwanisi zvakare kudzoka kuti tisazosangana nematambudziko akawanda akafanana neiri. Inini ndingangoti zvangu kuna vanhu vadoro kazhinji kana muchienda kumabhawa musamwewa wazvokutopfuuridza kuti muzoita zvekuuya muchiita zvekudhonzwa kuti hende kumba kana kusiyiwa murodhi makarara. Hazvizikanwi zvinoitika mukurara kwaunenge waita. Unogona kungofira uri panzvimbo kana kuwana munhu anozokukanganisa. Iwe kana vamwe vadoro unofanira kungozivawo kuti unofanira kuenda kumba nonguva. Ende kana iwe uchinge uchibvawo kumba unofanira kuva waja uchiita se uchinge ukagutawo kuti umwe akona kuita kumakwikwi nohwahwa turi kuuya mazuva ano hazvina kunaka. Unopinza vanhu basa munowanika musingazozikana pamunenge mafira. Imwe munorizivo kuti munofanira kurarama mazviri. Asi maivogadzirisa here matambudziko ainetsa vana? Pane vandi kutaura vana vambobva vandipo kana information kuti vari kunetsana handina zvandaiziva. Ndingadai ndakavagadzirisa asi handina kana akandipa wedhiro. Ndosvika kuna tete bozinanzwa tete vachiti taimbodzigadzirisawo nyaya dzacho. Aiwa, tinotenda Sabhuku maita basi. Regai timbonzwawo imwe hama yababa Dickson vanhu vaamai zvakare mumusha muno. Regai tinzwewo kuti rufu rwemwana wavo vari kunzwa sei uye ndezvipo zvavangade kubatsirwa nazvo semunhu akabereka. Mama makadii? Tiripo makadiwo. Nematambudziko kababa Dickson akaonekwa. Mama tira kunzwisa kubva kwamuri imimi munogarawo pedyo nawo here kana kuti pedyo nekuno kwaSabhuku? Togara pedyo nekuno kwaSabhuku. Zvireva kuti ndimi vamwe vaifanira kunge vachitonzwawo mweya wemutumbi wacho. Ayo ini ndiri paseri pawo apa pakafira munhu ndeuko. Saka ini ndiri kutiwo tine urombo nemashayikiro yakaita mukomana iyeyi. Tiri kurwadziwa nefiro yakadai. Mwana uyu akafa achitambura achiita sekuti munhu asina kumbobvira aroora, asina musha, asina mhuri. Saka chiitiko ichochi chiri kutirwadza chakaitika. Tandisingatarisire kuti angaite mafiro iyayo semunhu ane mudzimai. Pakashayika rudo, mudzimai akashaya rudo nemurume wake. Nyaya iyoyo iri kutibata zvakanyanyisa kuti mudzimai uyu akashaya rudo nemurume wake zvekuti panguva yakarutsa murume uyu dai akangofungawo zvake kuti regai ndingotarisa kuti abuda afamba nepapi. Ndofunga isusu tingadai takakwanisa kuziva nenguva kuti kana munhu angadai akavigwa nemutumbi wake pasina kuzosvika patasvika nhasi kuti munhu anowanikwa ari mabhonzo asina nyama yake iye ane mudzimai. Nyaya iyoyo iri kutibata. Tiri kurwadziwa kuti dai akangogara hake kubva ari mukomana asina kumbobvira aroora. Nokuti aizofa tichiziva kuti afa nekuti anga asina muchengeti.
anga asina muchengeti, saka aizoitawo mafire api kana akabva kuBhawa anogona kungorara parodhi. Ende anenge abva kuBhawa akadhakwa akarara parodhi akafira ipapo anokasika kuonekwa. Saka ndikushaya kuti mafire emwana wangu uyu yasina kana munhu akambobvira amuona kuti afira apa. Akafamba sei abva mukurutsa ozowana simba rekufamba kubva uko kuuya kuzofira kunoku pane distance. Ipapo ndo pari kunyanya kutibata kuti akafamba sei abva mukurutsa akazowana simba rekufamba kuuya kuzofira kunoku. Ipapo dai veZimbabwe vachikwanisa kutibatsira, vapindira vatibatsirawo kuti tizive kuti akazviwa simba iri rakanga riri rake iye here rekuti afambe kubva ikoko kwaakarutsa ikoko achiuya kuzofira kunoku. Inini ipapo pari kundishungurudza. Ndiri kushungurudzika chaizvo, ndikada kuti ndifunge kana ndikamira pamba pangu ndikatarisa distance yekubva kwaanogara nekwaakafira. Zviri kundirwadza kuti iye abva mukurutsa ozotanga kufamba futi rege ndiende kunofira zvangu uko kwababa wangu uko. Chii chamboitika? Hapana kana rimwe shoko raakataurawo here paakapedza kurutsa. Mudzimai ati hapana, vana kunetsana vanavo. Munhu kuti maybe 2 hours twakamwa ndobva atanga kurutsa, saka hatina kuzoziva kuti pane mashoko here. Ipapo hatigutsikani napo, hatisi kugutsikana napo kuti munhu angangoti kupedza kurutsa obva atobuda mumba obva atotanga kufamba pasina kana izwi 1 raakataura. Obva angosvika ndobva atongorara ndobva angofa hake. Pari kuti netsa kana vachikwanisa zvavo kuuya vachitibatsira ngavauye vatibatsire. Sevamwe izvo zvekuti mari dzemabhazi vanhu vanozobatsira vachitsvaga mari dzemabhazi dzekuti vafambe vachienda ikoko. Tandichitoda ivo chaivo vanobatsira vauye kunoku. Isi vamwe tinenge tisina mari dzemabhazi, vabatsire tichiona kuti munhu wese achiona, kwete zvekuzonzi aningi ndovazonzi ndovakauraya kana kuti akafamba ega achiuya. Yese mari zautsi yayo tinenge tichida kuyanzwa tiri tese panzvimbo. Saka vanhu ivavo vanobatsira tikuda kuti vasvike kuno, tikukumbirawo kuti vatosvika kuno nokuti vamwe tinenge tisina mari dzemabhazi dzekuuya ikoko. Ipapo handingakwanise kukuvimbisai zvakare kuti vanouya kunoko. Ndofunga sekushanda kana kuti sekuona kwamunomboitawo vamwe vanozoti vasvike kana kuti vabatsirwe semhuri vari panzvimbo imwe chete, zvinenge zvichienderana nedare ravanenge vabatsirwa pekutanga. Ndo zvinoita kuti vazosimbe kuti aiwa regai tiende kwaSabhuku Mutsenura kumhuri kwavo tinyatsonetera dare racho kupi ikoko. Zvinenge zvakuenderana nezvabuda mudare mavo ivo. Inini ndiri pano ndingori mutoro wenhau sekutaura kwandiri kuita nemi, handingazozive kuti aiwa dare raSabhuku Mutsenura richazouya richiitirwa pai mumusha mavo, nekuti inini handioni zveshe zvemweya yangu. Saka ipapo kuti ndikuvimbise kuti vanotouya mangwana chaiwo chaiwo munenge muri nawo pano vana mbuya ivavo nana sekuru vanoita zvechivanhu, ndingakunyeperei. Plus pane pamwe patinotenderwa zvavo kusimuka kubva kwavanenge vari vachiuya kunzvimbo dzakadai idzodzi. Zvichienderana nedare ravo kuti riri kuti vauye here kana kuti vapedzere matara avo kupi ikoko. Semunamato wangu ndanichida kuti varatidzwe isisu tichiti ngavauye kuno vatishandire tiri kuno. Tiri tese nevavakidzani vachiona. Nokuti chiitiko chakadai chinoshamisa. Kuti munhu ane musha wake akavaka musha wake zvakanaka akabereka mhuri yake zvakanaka, haapenge haite sei, aitoendawo kubasa achishanda achichengetawo mhuri yake. Kumwa doro hakusi kurwara. Munhu akamwa doro, pamwe anga amwa doro aine nzara, asvika kumba obva arutsa, aifanirwa kutopiwawo chikafu nguva iyoyo. Aifanirwa kupiwawo chikafu kunguva iyoyo. Pane chiitiko chinoitika kana munhu akadhakwa, unotora kana mufuwa chaiwo upu usina kuningirinwa wewe, unokurunga obva watopa munhu. Kana wapa munhu iye anogona kumuka. Saka murooro wangu akangosiya akangoti ngazviende zvonofira ikoko.
iko zvino mama chandichakumbira ndechekuti timbomira kuti Muroora akangoti regai zvinofira ikoko nekuti iko zvino hatisati tava nechokwadi kuti chii chakaitika kupi kumunhu ko tomboti zvazobuda vana sekuru kana vana mbuya vazoti aiwa kana kuti vana madzibaba vazoti aiwa chakaitika kumutumbi uyu kana kuti chakaitika kuna baba Dickson hachinei nechekuita nemunhu wemhuri munomu. Inguva yaMwari yakanga ita sei yakanga yakwana tozoita sei paMuroora watiri kudai nhasi. Isisu tinenge tisina zvedu chokuita paMuroora asi mhosva yakanenge anayo yokuti akarega si akadi kumubata bhachi kuti mabva mukurutsa dzokai mugara apa. Dzokai mugare apa mabva mukurutsa muri kuenda kupi dzokai mugara apa. Akatifonera kana kuti fonera kuti udza kuti kuno kundo zviri kuitika baba Dickson varutsa. Saka manje vari kuda kubuda ndisizo kuti vari kuda kubuda kuenda kupi. Saka vanhu semhuri vaitoenda kumba kwacho ikoko vachiona kuti kurutsa kwaita anofanira kutakurwa kuti aendeswe kuchipatara. Otherwise aigona kutofa mutumbi wake aizovigwa mutumbi wake ainawo. Kana nyangwe tikarega kumupa mhosva asi kumufa nemhosva nokuti munhu akamuroora akamuvakira musha kuti gara apa. Handiti amuvakira kuti gara apa anga achitoziva kuti uyu ndiye muchengeti wangu pane zvose zvichaitika. Zvakafanana nekuti kana muchiroorana unoda chirema here unoda anopenga wandida ndinopenga wandida ndinodai iwewe chibvuma kuti ndakuda. Nhasi uno pakufa wakuti haushandi pakunwa doro wakuti haushandida nekuti ndinonwa doro. Kundakambobereka sei vana vese ava ndinewo.